ndanda nawo kukadikidiki asi kana usati wasubscribe uri munyowani panapa pabombshell television musho malatest musho zviri kupisa consider subscribing. Nyaya ndayanayo mana inyaya yekuti iri kutendera pasocial media zvamanye manje from the proof yezim celebs vaposta musikana waholiten Kimberly riri kunzi ivhidhiyo ralika ane imwe boyfriend achichila zvake nechi neboyfriend saka aumana mijolo iyi kai ichatizvimbisa ende ichakonzeresa zvakawanda because vhidhiyo ndoda kuradzai umbowo ndinawo umbowo hatitauri zvinhu zvisina umbowo kana tingatoita picture asi huri umbowo hatidi zvekuzofamba zvichinzi ndina bombshell ndiye akabudisa ichi picture vhidhiyo racho ndinaro asi rega ndichingamidze futi vanosubscribe panapa each and every day vanokudza this channel regai ndikukudzei mese ndikuombererei maoko zvangu ndisati ndakuradzai vhidhiyo saka vhidhiyo racho ndeiro